as shunned. You have to let. Praise the Lord. So, as they were doing that, Vagatema nova demora rasika. Nova da Israka demo nomari demora ngura rasika. Zukanzira rasikira papi. Nova and anai. One thing that you need to know. Kana paine zvinhu zvaitika mupenyu wako ziva pawarasikira. Aiwa ziva pawarasikira. Vazhinji venyu vanonyatsoziva kuti apa. Before ndisanda dai zvinhu zvangu zvazvifamba zvakadai. Pati kubva pandakangoita chakati ndo pandakarasikira. Ah? Know where you lost it. Ah, ndino watinai nasi. Ndino watinai here nasi. Ziva pawarasikira. Status ye prayer life yako unoiziva iwe. Ha? Kuti ha, manamatira andiri kuita, chokwadi hapana pane zviri kuitika. Handichanzwa zvandaisinzwa. Ndaiti ndikanamata ndichinzwa kuti zviri kufamba. But iko zvino something has happened. Tell the man of God where you lost it. Are you here somebody? Muno wamwari ndarasikira apa. Kubva pandaita zviya zvakadai zvakadai. Ndo pandarasikira. Demo rangu rarasika. Amen. Can I help you to identify kuti rarasikira papi? Ndokubatsira. All right. Ine ndakakurira kumusha hazvivanzikizvi. Handitika. But there's something that I learned uchitema nedemo. Demo kana winaro toti muti uri apa. Paunotema nedemo. Demo riripo. Iwa urwadzi.